Alright, pamsoro mambo ngorima, pamsoro vadare. Amashaka ibodimire yakadoko. Ati ndombo denze nyumu. Ngatidai so. Toboti dzokere iri mbichana kumashure. Because muna anonga aite anyowani paini panyaya yacho. Ngatiti iyi mhuri yepamutende. Mhuri yepamutende yakamangarana pache zvayo kubudikidza ngematambudziko aiitike kumba kwavo. Zvikasvika pakuti amutende akasvika pakumbotiza zvikadini kukakuwara anhu tikaremarirayo zvikazoita zvakanaka. Right, takazosvika pakuende kumba kwamutende nachiremba. Vamutende vanga vatizire kumapurisa ikwa kurwaisimba akazotizire kwekukopa. Tikazosvika pakusangana tikaenda kumba kwamutende nachiremba. Right. Tasvike ikoko kwakazobatwe nhau yemwana wekwamuchadziya unozwi waizwe muchiwetwere kwaimbuya vanonga igara muchato. Saka ari nhasi uno ngatiti vamudhende vakazonga vabate mhete yavo vakazouya uno kudari tikape feedback yacho vamudhende vakati vakudo kushande mare yekuti padoko kuwedzere pachinyi pamhete paya. Dare rikazoti aushandi padoko hama dzemufi wacho dzisina kumbobhuirwawo nekumbohambawo nacho mazwiro emwaiitawo kuti hama yawo ione kubhuya zveinodini zveinoda kuti mhuri yepamutende ione kuzodini kushanda zvinodiwa hama yacho yadini iripo. Saka takazosvika pakuchitira kuti amudhende pakude stage yekuti tiende kobate ekwamuchadzi auye mudare munomu. Tikawirirana pakanga pamboita apo maconfusion emhuri yepamutende imweni yanga yakuda yoda kushaisha chinyi zviro zvedu. Asi ngatiti pari nhasi uno mhuri yekwamuchadziya yauya kuti izwe masoko ari maringe ndiani ngemwana wawo uri kwamutende. Zvino munosira kuna ani? Torisire kuna Bishop Mudende Yera Jesu. Katite. Right, zvakanaka. Iyi yakatangira mumusha. Munoti chiini kune vanhu vekwamuchadziya wauya kuti azwe kuti hanzi pamudhende kune mwana wawo. Toda kuti atidi kuti amwe anhu azobva akatsamwa ekwamuchadziya. Nyanga mungaenda papo nyanga yakaunda mapolisa yakauya ingabata mhuri. Pane mhuri remunhukadzi uri muno nemudzimu amuchina muno. Kati hano ngaribatwe tiziye. Bhuriro wakabata wakafemba wakati uyai apa mugare apa kutaura inini ndechogarepo. Echofemba echobata choramba akanditarisa. Wakandiuraya ndikati inini upenyu hwangu handisi kumbouraya munhu, handisiye kumboona munhu wakafa. Mbomira ripedzi. Handisi kumboona munhu wakafa. Saka unotimisa wewe unotimiswa ngawo tichiteerere zvozvo. Amutende anepa muchadziya mwambada zvichi nofunga nyaya yanyu tiri kufamba zira chinga nepa muchadziya kutanangura wakauraya bishop akauraya munhu wekwamuchadziya nditika yanga iri shirikadzi yaigara yega ndizvozvo zvinotaurirwa baba. Okay, tauraka ndakadai ndichinetsa tokwasakana kuti hanzi titofamba kuti henhano yekwamuchadziya yacho because anga asitori kukouraya ende pamuna kutonyepa pamweni pacho. Ndiri pano ndoda kutsanangura zviri pakana pangu. Sadidi ndauya pano kutedze dare handiti. Saka mungandivharawo ndodini. Rekerai nditaure ndichandoguma iyoyo kwemudende. Amusure kutonga kai. Asi ndiri kuda kubhuya zviriko. Mambo vari kuti titaurai kwamuchadziya zvomwe adaidzira. Handisi kungandadaidzai kwamuchadziya. Ndakandozwi uyai. Aya baba aya akauya chibombera. Kuya kubombera kune daro tidaidzira anhu ekwamuchadziya. Kuti ataurani zviro zvavo zviro izvi zvitikude izvi. Takunonga mapenzi panapa. Aiwa mapenzi toda kutaura zviripo. Rekeraiwo nditaure. Rekeraiwo nditaure pendinogumira. Ndinozotaura. Inini handisi kuuraya. Ndozvaya hedhi kondomia.
Amuna kuuraya munhu makatenda last time. Last time tomwamuka video racho last time. Saka ndati ndichagumeyo. Akatenda last time. Saka ndati ndichagumeyo. Ambai nekuguma ikona kwemunhu andiripi ndakashedza ndakazwa kuti vhiki yakati kune kosi unofanira kuuya imhuri yekwamudhende kwete aya kaiomezvo hapana rongasaura ungataura nyaya yacho tine mwana wakatombooma akagara vambo mwana uri apa wakaoma chambabere dai mwapa vari kutambudzika vacho vataure nyaya muroya ataurika uyu mwana unde waibudirwa urapo hatingadetsaidu baba ini ngandidai kusaidi redu eze family ekwamutende ngatiti isusu ekwamuchadza tine mwana wenyu kumatso kwedu baba asasatenda hawa baba hapana chaakaita kwakukumbirawo dare rekwangorima chanetseka ndakukumbirawo kuti isusu ekwamutende tisu tine mwana wenyu muchiweto ekwamuchadzira woye mwana wenyu uri kumatso kwedu baba anakuuraya munhu anakahwana zvonenonokumbira basa nega Oda. Yey. Mfana uyu wakambobatwa nechimwe chinhu chakamubata tiri muno. Akutaura zvacho zvinorewa kuti hanzi munhu anoziya watokura udarika baba ako. Baba acho ngavatonyarara ndine tsamba yatakatombonyora yaida kuenda kuna wamuisa yakatosvika kaikuti hanzi amiswe nenyaya yekuti hanzi ari kuuraya anhu aya echinyepa kuti hanzi tiri kunamata akamira. Aha, tinotenda Mwari because denga rinodiwa vanhu zvokwadi kwati mune zvekudini musahwandire mwechiti ndiri bhishopu wechipedza uchiuraya anhu. Ende musati kuna bishop Mapunga ngaromwa izvo. Bishop Mapunga ane mukadzi wawo. Mapunga yaye kwamuchadzia. Ekwamuchadzia. Apo washoko kubva kwamudhende. Oneni Boari nekwamambo. Tisvitsirewo shoko kuna anhu ekwamuchadzia kune zvinhu zvataurwa kune aya. Ekwamudhende. Muri yekwamuchadzia. Pane masoko ari kubve kwamudhende ekuti kumhatso kwedu kune mwana wenyu unozwi Muchiweto. Tashupikawo taide kuti tionere pamwepo kuti tozvifambisa sei. Pane mubvunzo wabvunzwa hanzi uri kuita marikicho here muroora here amubvunzo wakakura pamatsananguriro amazondiita apa ndambobuda hangu ndanga ndapresa ndasiya waitaura ichiti handina munhu wandakadini wandakauraya saka handizivi kuti wazotenda here pamaisiri amwe akuchiita masoko. Right, ngatiti zvazosirwe kumhuri yekwamudhende kuti mhuri yekwamudhende sekuti zokorora mwana dzokorore mataurire waita munhu aya asipano aya. Kumatso kwedu kune mwana wenyu unozwi Muchiwato uri kumba kwedu. Tatambudzika. Makuwa akatererana naye asati atombototi nekudini. Umweni atitomuzivi kwake wakatofira mumugodhi atitozivi kuti hatichatofita takamuona tondobata Muchiwato kumhatso kwedu. Ndoda Muchiwato ndichisanangura kana muchiti Muchiyato zveshuwa ndinatete anozwani Muchiyato asi mungati Muchiwetu handina atete anozwani Ronzao nation. saka kana
kana ichiti atete aya ari kumba kwawo muchiwetu muchiyatu wekwa muchadziya unozwi muchiyatu. Muchiti uri kumba kwenyu uriyo ngepakudini ngekuti wakafa ngenzira isina kudini zisina kunaka. Uri kumarikicho here uri kuii? Wakauya kwemuri ngekuti wainga nechikwereti nemwere uri kuteera chikwereti chake, kana kuti uri kwemuri ngenjiranyi. Tisu takauraya, tisu takacheka. Uyu mfana uri kubata nyaya yemumhatso kuti iputiridzike kuita yedu tesi iri brangeti. Echiedzawo kuti hanzi baba ake achakoni kutaura bakana kutaura chokwadi kuti hanzi akatozvitaya. Asi kumaprofita kun'anga kwese kundobuda kuti hanzi ndozvaakadini? Akatombotiza nabhishopu umwe wezanani umweni wakaita henaye namutata. Kana ichidaro kuti akauraya zvakanaka kuti auye nehama yedu kumhatso ouya, nekuti haiuraya kwainga kutora mafuta ere acho eibika, ouya nezvikari zvacho zvaidini aibikira. Aiuraya kushanda mabhizimusi obhuya kuti taiita mare kubudikidza ndiwo. Kana kuti ini ndaida kutobvunza kuti chaizvo kuti aine ndaa yaakamushaishira yamwai aurayira, mungabhuya tiidini tiibhadhara. Saka mwatirambira kuti hapana ndaa, makandocheka nje kundouraya. Uyu inini ndombouyawo ndiwo ngandipoti ndambowo pamuchadzi. Zvakanaka maningi kuti timbozwawo atete edu echitaura ari apo nekwana haya munozikwani nepamudzenga ichitaura maurayirwo akaizwa nezvaanonga echida. Isu tichizwawo tisazwe bandiwana mudhenda, timbozvizwirawo temene. Ameno kana ndiri rongo isusu wepamuchadziya hapana chatinoramba. Ndingapaiza kana kuti munhu echiturikirwa iye aripo, masoko akadaro haadi kuturikirwa kana uchapona. Iwo muridzi wawo ndofana kumira nawo, muridzi wawo ndofana kumira nemasoko ako. Usaturikirwa kana uchadini uchapona. Saka unoti wacho ndiye wakazviita kana achararama unofana kutaura iye aishuwa ndinakaita zviro ngai pamusoro because angaripirwa ngeana iwo achapona, hapana chinopera. wai mwazwa ndati hanzi ndiri kuda oda imwe mbuya asikana ari apo komana akazimukamurisa umbodini musoro dzenyu misoro dzenyu kairi ndo dzinoita kuti tisaende kudenga komana. Toda kuti tifambe nenyaya kai ngauye kuziva mutana wanogara asikatendi nyaya yacho yenyamboya mucharipa kakawanda. Isusu chedu kungoashira mari because unongo yechingouya chirauya nazvo zvitodini tinoashira. Hatinene kuti uri kutichaira facts because kana uchiri mupenyu unofana kutenda nyaya yako kuti izvo zvidini ndopitaure chiro chinopesa. sababu ndopaya pendati hanzi imwi mwanhu yepamuchadziya zvakanaka kuti muti hanzi atete yenyu vanhu wakafawo wobuda echitaura zvinhu zvaari kutaurazvo. Aya anozana amudhende bhishopu mukuru pamuchadziya echipindudzana nemunhu wawo namuchiwete muchiatu ameno mwechitaura mwechipikisana nemunhu mafiro akaita because aya anga asiripo kudaro hapana kana nechaanotomboziya. Mwakatoita imimi handitika uyu mufana zvichitobudiswa pa zvazvipara zvakabviswa ndokuzobuda zvichitaurwa kudaro. Nhasi ndiye wakuuya wakutaura kuti tine munhu uri kunetsa kumhatso kwedu. Imwe wacho baba mwakatomotenda yemudare munhu asi izvezvi mwakuramba. Saka kutaura kuti hanzi taimukumbirawo kuti hanzi anhu ekwamuchadziya nhau iri kutaura anhu ekwamudhende taida kuti hanzi muzwisisane muri pamwe chete maererano naatete enyu akashayika
muzwe mutaurewo nawo kana ichida kuripirwa moripirana muchizwanana nawo because isi tiri vanhu venyama kune vanhu vemweya maita basa sununguka endai kumashure endai kumashure ndimba Teachcat MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda paYouTube channel yedu Teachcat MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachcat MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,